Alright. Uye iriyo timbogara zvedu pasi timbobvunzana mufaro zvokwadi. Tirikokona babaruwa vanhu vakandinetsa zvokwadi. Shwa nyika yese yeZimbabwe kuti iita muabuse. Tida kuona babaruwa, tida kuona namairuwa. Ndikati alright, no problem. Takabva kulowa gweru zuro kuma 9 dzeusiku. Tikava tichifamba tikazosvika kuma 3 pesi ndizvoka. Tikava takumba kwaPesu kuti ndokwatatobva makusena naye. TiraPesi na uyu tiri kutodarikira kuenda somewhere. Ndokwatiri kudarikira tiri parwendo. Zvamunoona takadai totori parwendo. Tachirega tipfuure tichiona mbututu yedu iyi. Ichokwadi ere? Mabura hamuna kuzolawana. Yere hamuna chunero. Ko musati machera nekuda kwei? Huku dziri kuita here? Dzakachichonya. Zvakanaka wani. Mwari vakanaka. Saka chiuya timbo Ruva uyai toni timbogara tivhunzane mufaro. Sekuru chiuya iwo. Timbobvunzana zvokwadi. Tiri paline up. Uyagare. Vakasiya muri muchipatara. Ndo zvinoda kuzikamwana mibvunzo sekuru vakazobuda muchipatara here, sekuru vakazopora here, vana babari vakazochata here, vana babari uyai padhuze neni zvine muzukuru wenyu sekuru pedo neni igara pe bhaketi nemiwo uyai nemamwe mabhaketi iwe Ruva. Hanzi chi vakakanzira kumadziro. Vachida kuva zvoti pasei? Madi kupa sekuru bhaketi rekugara? Riripo rimwe iri sekuru iri. Kuda kuti mubude isu. Iri oi. Mairuva uyai. Mairuva rashe. Uyai. Uyai. Iwe kukudeo iwete here yakaweta kusvika level. Uya pano givi. Uweta kusvika mukamwa. Wawomwa here muromo naye uya pano. Unoweta mwetero wakadero sei? Ine ichibva mugumbo ichidii. Ichiuya nepi. Mairuva muchatoziva kana mugezeseri idai tioniwe. Uyo unobva uku ichiuya apa sei apapo. Inogouya uku kusei wetiwe. Unochita sei uchirwa nevanhu here kuhope? Unochita sei? Nandigivi. Iti makadisi. Ndiripo unofara here? Mairuva muri sei? Mundepi muchikona kuyazogara pasi? Makadiko sekuru? Ndiri kufara manje makazopora sekuru zvokwadi. Haiwa ipapo toda kutenda shuwa sekuru vakafamba vakaenda kwaSambo vakandifonera audio yacho totoisa handakafara zvisingaitika. Sekuru ndavatendawo kuti vandifonera kuti ndizive kuti vakadi vakabuda. Aiwa saka vanhu vazhinji handira kuda kuti ndizviposte paindaneti kuti sekuru vakazvifonera vakabuda. Ndaingoti muchamirira kuti pandichapedza project ino yekulowa gweru yandandichiita iyoyi pandinodzokera neko ndo pamuchazongoziva kuti zvii zviri kuitika nditi. Saka sekuru vakabuda. Makadiko mbuya? Basa ranga riri right. Mbuya ndimi zvenyu makapfeka nhamo dzenyu idzi mukufambisa sei? Zviri bho? Alright. Tinani uya padhuze timboona vanhu mafesi. Tinani kuri sei kuno? Kuno kwakanaka. Apa mama uda kutoendepi apa? Apa? Ndiri pano. Uko kuri kugadzira kuti mugare pano? Pane kunoda ngosvika. Kupi? Chivi. Kune chii? Pane chibasa chimwe ndiri kubata. Ndichii? Achipisi kuti ndikuita. Ndichii? Ndichekuchera foundation imwe tiri kucherako. Nani? Ndangoita ndingova iye ndinochera. Wakapaziva sei kuti panochekwa? Ndakamboenda kuzuru. Kungosvika pawangonzi uya? Apa pane pamwe wanga nditi kwai uya ndibatsire kuchera foundation saka ndoda mbodiko. Ndikombosvika. Saka zvatotoya kuzokutora sei zvichafamba sei?
kuti tinde utoenda neni izvozvi kwachi kutorwa pasi Pasi. zvangonaka mutendera kudora mbuya makadiko zvenyu mairuva enda pana mairuva pafise mairuva makadiko mairuva Kamuti maka. ndiripo kuri sei ndimi zvenyu kurova mamandisuwa here makandisuwa chii musingafoni mamisina aisati yoshanda here asi riri kubaka here lights Zvisingaiti. muchiti ngwerewere Ngwerewere pazvirungu. azvirungu zvokwadi makasara zvakanaka here Saka orit notenda shuwa saka huku dzakatsosonya ingani ndeyani ndesekuru dzine zvingani ine tei zvatokura zvitukutuku ko yenyu yangu handii okure ngoma.